tachida kuti one wenyu anomirirawo mhuri opawo speech akamirira mhuri pamusoro hama dzangu zvokwadi mukoma vangu vandigwadza pamusoro yevadikani nokuti mukoma chakuondoa sekuru vasati vamba iwe chimonyarara chipo vakandiudza vakati musukuruka chengetedze nhaka ikanjainja hakuna munhu watirere nekuti vakagara vakataura kuti any day vachatisiya nekuti zvanga zvarongwa namwari pamusoro yevanhu vamwari iwe ukuze sekuru vanga vakabata mhuri ine love nyamariyo nditaurimo iwe muda kudera ndinotendekwa kutaura ndisekuru vangu ava sekuru vaitipa rudo rwakakwana sekuru vaitichengeta murudo sekuru ndo zviri mukatasa kumashops che pamusoro respectaiwo kuti tiri mufinarawo kuti mofanira kurespekta mwari handi muri kuzvinzwa izvi zvemafaksheni zvekutaura zvemaspechi zvebarhare hatichazvida takudeedza funeral planner ndootiorganizera funeral planner makakudanani funeral planner wedu kuti otiudza program yedu kuti yakamira sei you can have the mic funeral planner watangaza moya mtitigadzirira rufuku mauya makapulana zvinhu makazitipulanira pano iwe mwana womudoko wakadai ungatidzidzira zvinhu zvokuronga rufuku rwavanhu kuzve kwokuronga kana mwoyo wakunowo chiri kunoronga sitina chaizvo anga kutungamira zvinhu zvokuviga mukoma wangu wadi kutanga aviga zviita zvake ungazigona kuzviviga here zvinhu izvi ungauya nezvo zviri pasi mberi uchida kuti kwai unoviga mukoma wangu chivanhu chinozvitendera here izvozvo musatijaira vatiuisa muzvinhu zvenyu zvamakapulana kudhara zvino ina handichadi zvinhu izvi ndatoona kuti muri kuita zvinhu zvenyu pachizivano chenyu zvino nitaita pachivanhu chedu haninoziwa tikuita ndinoziita pachivanhu chedu tosangana kumanguva ikoko itai zvinhu zvenyu zvokutamba nezvana zvakadai getawai hatonai chibaba range kwezi vamusedza ndokuudzai dai zviwanei mumwe unoenda unokubira masikati majera ndokuudzai ulidzai kuita zvinhu zvenyu dai ungatidzai kudai tosangana kumanguva ikoko hamuchationa My condolences. From here, we're going to proceed to the graveyard. Those with invitations, you can come for the burial. But those without invitations, I'm sorry, you cannot be part of the ceremony, for it's a family event. And for those who are asking about the meals, I can hear. Those with meal tickets, we meet by Chevron. And those without meal tickets, you can proceed kumba and nolojgira kumba chikafu chiriko chakazara, but for now we're going to move as a convo to the graveyard. Thank you very much and my condolences. Pamusoro nguva yatakusvikawo panguva yebody viewing saka tachikumbira kuti vane hana nhete vane hana dzemarata dzekuti dzikarowawo dzohwikwa musauyawo kuno kumberi nekuti munozokwanisawo kufunda saka tachida kuti tichite body viewing. Body viewing inoita sei kona mufundisi? Hamuna body manu, munoita body viewing mune dota hamuna body viewing. Body viewing inoita sei? Tachida kuti dai matomboti dota viewing zviri nani sekuru chakuvakatsva. maita basa muzukuru sekunzwa kwandakaita kunonzi vamai vakaita zvekutsva beyond recognition, so there's no need body viewing togona kucontinue hedu nefuneral wedu. Is it the that's not it. Uyu mufi uyu watopfuura rwake kwasarira isusu vapenyu kuti tozvigonawo sei zvasara kuti mutendeuke. Handi munoona mufi, look at this coffin. Ndere inonzi saligna, mukona saligna necromatic. Unlike imimi muchavigirwa pai, muchakubvisa magonhi repakitchen ovigwa nerupasa. Uyu wakazvishandira uyu nekuti zviri kuitika pano panyika zvanyanyisa. Vamwe vari kumwa mapiritsi emapenzi kuti vadhakwe. Vamwe vari kumwa hisalix, vamwe vari kumwa hudzu, vamwe vari kumwa brongo. Uyu wakafira muMazda tribute.
Amene kuti iwe uchafira pai. Mubhara here kana muvhidzi. Ameno kana munowa. Shandai nesimba. Mwari anokomborera. Ukashanda nesimba Mwari anokomborera. Amen. Amen. Saka nguva yatava izvozvika. Tasvika panguva yezvipo. Sorry, ndikutaura ndada kuti chema. Hatingatauri zvezvipo. Very sorry pakanganisika. Saka nguva ino toda kuti timboisa munyengetero. Tingakotamisa edu sehwedu tinamata. Tinouya kwamuri Mwari waIsaka, Jakobo naNehemia. Ndimi makatakanura Naamani panovo. Uyo angarara for 35 years mambo wangu. Asi ndinouya kwamuri kuti muchitora muranda uyu mumuise pachigaro chenyu. Panouya vamwe vatsvenu mumuise kumwe chete vatsvenu. Ndinamata musika. Mweya wisitotengera. Michael, musandibata handitangati mwana mwazviitire zvinhu zvake. Iko zvotaga kuita izvi zvedu toita pachibasa chedu. Nditodi kuita izvo zvasi mutemo unonimanikidza pachivanhu chedu. Aseku. Itai kaunga. Michael, ndakakuudzai. Handakakuudzai. Ndakati chaita toga. Iko ndoda kuti mweya waJakobo usununguke. Patikule Iko zvino mukoma wangu ari ngombeya kudenga uko asi kamwe kuti chatongwa rini kudenga ikoko kana kuti rini. Iko isu samapurisa totoisa vanhu pabhengu kana mbovharira mutsotsi wachizoto. Vevhaini handi mai vapo patakabvumirana programu kuchechi. Imai vapo tikati umwe naumwe akuita zvake. Saka kwenda kunotoda kuita zvedu tonozviitira kumusha. Mweya waJakobo uzorori. Haungarambi uti mweya woita sekuti uri muhemani. Asi kuitai basa asi. Sikawana akasika zvese. Shuwa asi. Hapana singasandi musikuru. Hata tinogadzirisa kuri. Tinomugonodza kumusha asi. Zokwadi sekuru. Mukudei. Mbuyaka. Izvakitwa nakule. Apa takuita sekuru. Apa takutora mutumbi wedu. Isu totora mutumbi wedu. Kana takazosvika kule maonongaita kule. Iwe kana wachifunga izvozvo muzukuru kana ndezvako izvozvo. Endi ufunge izvozvo. Isava totora mutumbi wedu. Atiye mutumbi wedu. Musukuru sekuru wanda kuenda musukuru anditika kana sekuru atino zvaita anditika. Kaurani wasvika. Kaurani. Usokwadi. Wow, mbai. Oseku. Imam njamukuvura here tikasire kuinda kunokutaka. Hapana chisingaiti musuza breko vino. Chivura yase kureva ina. Mali kuti kuinda mwana. Niwe jeje. Musandibata. Vanuna. Chiuya imuveva ina chiuya imuvuria. Mai vapa No, vevhaini Sika iyo mununa chiuya uvuria. Handiti waivapo kuchechi kuti hospital. Kana tete zvokutonga napasha. Anozvona. Panotogona kufiringiza vanhu. No, this is not fun. Don't do that. Kana zvamboita mutiti imi zvaitaka hazvokwadi zvezvakanaka animozona toperekedza nemirayemuzukuru kuti unzwa kuti zvaita musukuru toperekedza here musukuru zvokwadi isi totonotirawo mutundu totonovigawo kumusha ikatilanise totikaranga towaro wedu musukuru totikaranga chedu musukuru chatagara chiti zvarigwe chedu musukuru anati Mwari akasika vanhu akasika zvese isi totonoviga maiguru isi takuenda kumusha totonovigawo shamwari usangouya uchibata mirai zvamuri kuita zvese ndiwani kwewe mirai zvese zvamuri kuita unombovani kunotivhiringidza ungangouya uchingovhiringidza zvinhu zvatiri kuita pano ndati tabva kuCID law and order order yatinayo iri kutaura kuti hatidi kana anochema saka ndizvauya nenganga yekuti ngaiti titonyarara izvozvo tirerai memo vadikani tine loya watinayo anotori ane madocuments aanawo ane
court order yaanayo saka court order iyoyo iri kutaura kuti mufi haakwanisi kuti avigwe until will yaanayo yaverengwa saka will ndeyani kwe will ndeye mufi Mr. Jacob Mayaya pamwe ndingamupane mudzimai wemuferi pano varipo mufi anga ane will here maiguru murevese heremi umwe here hama yemufi inoziva kuti anga ane will hapana isengoziva kuti mukoma jako havana isi sekuru jako vaudze shuwa vanga vane wiri sezvatubura vebvainyati varitakureoka kofini tipinde motika tiende kuofisi yeloya su tinofamba nezvinge zvakanyorwa mumutemo ende odha yatinayo izvi zviri kutaura kuti atidi kana anochema panenge pachiverengwa wiwi kule dai matombomira izvozvo kule kumira kudii pawirika ndimi makanyogwa ndakanyora navo kule nanimondiwa haionogonyora navo unogona kunyora here andechara kuva iri kunewe iwo handi wakakura uchiri kunewe kule tienda nenyika pa usandivera nemazi kuinda nenyika mani toki waida kuinda nenyika tikamubatira patogeta aiwa kule iwe hakuna nyika yetoenda nayo unoreva kuti zvinhu ndezvangu here kule imi mani makati kana imukapuwa zvinhu ini nani ndinotora mbuya lilieni handakakudza paya saka imi kule munongopuwa zvese nambuya lilieni pawiri chaipo vakanzi ndevenyu nasekuru jako imi kama mangovapuwa kule ndipe mbuya ndinde kumusha zvekuti kwaichichi saka rirahwe yaro apa kule wiri ngarirapwe hai saka narichirakwa ko sekai waindepi sekai waindepi varamwa hanzi kwai varamwa nyaya yekuti mavaramidza kutaura muchechi saka kana akaderokwa chimufonera umudze kuti agoteverere pawhatsapp ipapo pandaimboda kudzingira rufugwa achauyi pano ndatomudzinga nozona saka ngarirahwe wiri apa soke kule ngarirahwe ndine urombo hama dzinodiwa ndindandaresa ngoma dzako vaiva naro wiri apa vaingova naro pose apa saka chero tikaita seurongwa hwauya naroya namapurisa isa mapurisa toda zvinoda mapurisa mutemo touda hazvokwari ngatiti vaiva naro nguva yose ndasingazivini sindazorangariranga ngatiinde kumba tinoita zvakanaka I told you nothing was supposed to go wrong. Didn't I do everything perfectly? I planned this funeral. I spent weeks planning this funeral. And they are... How could you do this to me? Don't worry, my dear. Everything is according nothing to is going according to plan. I planned this funeral so badly. You're going to pay me for this. Just my wait company and can't see. go with... No! shuwa vamaya ndinokutendai nekunzwisisa kwenyu kuhwisisa kwe ndinokutendai shuwa iwe unoti kuhwisisa kwe apa unoziva here kuti mukoma jako ndiye waiva mukoma wangu oga ndinozvinzwisisa tichikura toga ndine foot and mouth ini ndisina chokupfeka mugumbo ndisina nacho kudla kudai ndinozvinzwisisa munoona mazvimba kupaka ukambondiona chero kumazvimba kupa ministries kuchechi kwako kuya ndichiti ndoda kupuwa chegumi ndotoda kuti mutendeuke mutouya kuchechi ndakambobata here chegumi chero offering chaiyo ukambondiona njisa ruoko mundiro yenyu inopuwa mari yayo hazvisi izvo hazvo amaya ndo zvandiri kuti imi mufundisika zvinhu zvoga zvinogona kuita pa kuti tiwirirane zvinhu vanhu vayanane ava ndezvokuti imi moita kuti iwirira verengwa iyi tonoita zvechivanhu chedu zvedhisi vombuya maiguru vodarika mutanda toona kuti vakachena vakazvininipisa ashuwa chikristu chachauya zvechivanhu zvagara zvazviri vanhu uri munhu mazvimba ndizvozvo ndo zvandiri kureva mogona kuzviita here izvozvo mukangoita izvozvo zvoga ndo zvatingoda aiwa ndinokutenda ishuwa nekunzwisisa tingomira kutenda uzozvitenda kana zvaita andinozona nokuti undibaitsire pano ndogona kudzinga parufu pano sezvandaita sekai anozona pano pandoda zvokuti titobva zvunhu pano kandatouya kunotototora zvunhu kula ndakanajanisiyazivi hamukudza iwo uri wedivi redu zveziva faction yako muziku unodzimba zvinoini kuti peiwo zvemvura imi asi dzopuwa nechizivano kai Tangonzi ndipe vari ku-VIP chete. chemunoti VIP pano chirwenu handisi vanhu vakuru pano kotonyimigwa iko mvura nechanaiwa muzukuru hachirege chifarisa kudero hachokainga chiri kana uchakamedza dei Good afternoon, ladies and gentlemen.
some of you might know, my name is Sean Michaels Muchuru, and I was and still am the legal representative, aka lawyer, of the late Jacob Mayaya. Please, do take your seats. Here commences the reading of the last will and testament of the late Jacob Mayaya. My house in Rodin at number 10 Masasa Drive shall go to my wife, Lillian. My shopping complex, which is situated in Eastvale, shall go to my wife, Lillian. My BMW X5 registration number ADG 7016, my Ford Ranger single cab registration number ABX 3025, and my Mazda BT50 shall go to my wife, Lillian. Maramba mungopama, mungoti by my wife. Sir, excuse me, sir. I've never had an eye problem. I'm reading this correctly. But what is my will always right? Lillian. Sir, Dream kumberi azinzi Lillian. Shimira emakadero chendere mberi. Sorry for that disruption. My Mazda Tribute registration number ACB 6661 shall go to my brother James Mayaya. Yeah? Master Tribute registration number ACB 6661 to James Mayaya. May I continue, please? I'm running on limited time. And lastly, all properties registered in my name, Jacob Mayaya, shall be transferred into a family fund, which is to be administered by my wife, Lillian. Who is going to take the wife? That is none of my business, sir. I came here for one thing only, and that is to read out the last testament and will of Mr. Jacob Mayaya, and that is clearly what I've done. If you have any further questions, you may ask each other. I am not concerned with the further business of this family. Thank you very much. Thank you for the time. Thank you for your time, ladies and gentlemen. Right, from here we're going to move Kumba, and Shekugaranaka. So, Mr. Mayaya, are you okay? Okay. Thank you all for coming. Thank you very much. Get well soon, Mr. Mayaya. I know it's Thank you very much for coming. The program will go on as planned. I hope you get well soon. Yeah? Ndozongochinduudza kuti kwai zvinhu zvose zvakarongeka. Ndozongochinduudza here mukudzi. Unoona zvinhu zvandoda kuti uzive muzukuru kana. Mwenevera nemati kwai toenda nenyika iwo uchiziva kuti uya wakagumira patogeti. Iwe chero mugaraji chaimwe haubudi mukudzi. Aiwa kule mona chatika paya.
iri raverengewa payapaya kule harisiro ratikanyorana kule jakuriya unogonyora unoziva kunyora here aiwa ndaitaura zvainoziva panyaya iyi kutaura une zvaunoziva here zvimwe kana zvausingandiudzi kule wiri yari kule jako vanga vakati imba kuna kule jimi motikari dziyanhatu kuna kule jimi mukadzi kuna kule usandihumanira izvozvo zvokungohumana ndo zvandisingadi ina handidi kuresva vanhu ka kule zvaitika ini zvandakakudza ndezvokuti isu hatichadi zvokuramba chirova mbwa takaviga mbwa unozviona nokuti hwande dzedu idzi And to think that he actually thought he was going to get everything on the wheel. Seriously. Can you see him? He looks like an ape. For Pete's sake, I mean, congratulations and everything. I'm proud of you. Exactly. I mean, something could have gone wrong, but he's dumb enough not to know anything. He's so pompous. He's too pompous. Imagine. What? Please, you put it I mean, how you deserve it. Imagine. They should give him $1 on top of that so you can walk, get a combi. I love that. I know. He deserved it. That guy. But anyway, are you ready for the ceremony? I mean, hectic. You're not used to it, are you? I got no choice. But you know me, I'm gonna use those bastards one day. What is wrong with you? And there I am, thinking I'm the bad friend. But anyway, tonight, I mean, so Chimam isn't. It just takes, you know, a few hours and you're done and they go back to your houses. but kule koiri dota rasekuru jako chizembegi mongofamba makaribata here hamoni kuti muri kuisa sekuru pamene ndozvonoita muna sekuru isai mubhegi kule mutumbi wasekuru vako saka mudi saka unoreva kuti isati chanovige ini ndatozoona kuti hauna njere endi kana usina njere chigara waenda hako but kule handina njere asizve dota rasekuru jako iraitasiiva kuchava njere kwangu hauna kana njere He's still talking. ndokudza ndezvokuti iwa kule chizembegi kule isu tamakutoenda ai maiguru makuru kuti zvimaiguru nekuwana kwamaita zvinhu zvose zve ndenyumuka imaona zvinhu zvose izvi kule uyati taure nezvenyaya dzerufutrongi chimbosiyai nyaya dzemutumbi ipapo inoyai kuno kule asi maiguru uyai kuno zvokadizvo Ngati tingaona tutorerwa zvinhu navanhu valuza will. Shamwari. Hey, bana utopora netimba. Bana utomwati shamwari. Champion ne computer. Andika paruferi. Itungo kumwasi. Atosotera sana. Fast anozgeta. Amuna zotezo. If ati ichaliza wena. Sotega fast sana. Pare no. Untsala shuka shamwari. Shuka. Au masamba ka. Ndoro le drema uti shamwari. Shamwari. Anake chirungu, shamwari chocolate. Shamwari chocolate. Hey, skip. Right. Do not choose my spoon. Too much spoon. Shamwari. Let's get this here. Itebeti ngombe chirungu hausona. Imene zeti. Shamwari. Samba veta ngeke ku UK. Kumbira. Pakaipa. Iwo. Shamwari. Blaze. Aipa shamwari. Kana ka chocolate iwa. Kaipa. Ayezgiri, tapindi. Kumbira. Chana logoto no hey. kuti murikurati achitojoina ushamwari vazvakumane joina utakakapo mari imu masamba echirungu hapane heavy skill chocolate vari mimi muri kumwa sekuru wangu mutumbi wasekuru wamakonzongana uyu zapfeka chiparu iwe sha uri kumwa sekuru wangu mani usanditorera hayo mani uri kumwa sekuru wangu mani uri sekuru chako mutumbi wasekuru chako mani wamuri kumwa watogwana handimozona ndo zvatatamirira tose izvi nguva iya yasvika manje yokuti ndichipa waini mai guru vachipa nhaka saka dhishi handiti matodarika mutanda apa
mukaita paya tikapururutsa zvokwadi tipai dhisi ndichigara ndaita asi ndichigara mukudze kule msaida zobupingozo unobatireko kuleka kule movna dish unobatireko dhisi kwana pano kugara nake ndiani kune ndiwe uhame kule ndine muzukuru ka kule mukadaite unoziva muzukuru ka ndakamba kudzinga siya muzukuru mukuru wemusha ndati siya dhisi ndati muzukuru mukuru wemusha pana basi kuita zvo kule imi kule ka farisira chimandela haigocha kule ndakurega mishura mota ndakurega mishura zvizvandira pari kugwasekuru mukasvika pakutora dota kule uri hama yedu herewe uri ndinonguva muzukuru herewe unoiteko kule chavo kule marisaraneko auri kutonga kule ngoma chako ndimerekana pani chatakakuresvera izvo pati takati resini pc1 takaresva vanhu vecheche ndo vakazouya vachingonamata asi takatozita kule pamba pangu mukoma ndime zvokuti kwai loya wenyu anga ari pano achitotaura loya kule taverenga wiri pano kule handina loya kule I am my own lawyer nemari dzangu murivi kwenu tatina loya panoti handiwangochiti makanyora navo paya uchiti wawagona kunyora paya handina gweta inini ndakangopiwa bhachi nambuya lili handina loya kanzi ndibvumire zvese zvinenge zvichirongewa zvese ndakangonzibvumeni mukoma muripo here ndinoadministra zvinhu zvangu nemari dzangu ndoga ndiri mupenyu munin'ina mukoma mungonzi kwai roya ratouya rikatoverenga wiri renyu mjii kwai makanyora wiri kwai varipi maiguru vacho mbuya lili ndaripi ivariko maiguru varipi loya maiguru mama yaya nakairipi murume mukuru kubatirira vana vadiki mukadzi wangu ati anoda nanga muzukuru wangu ngapiwe naka aiwa. Listen here, boys. The plan is very simple. He is driving a Mazda Tribute, registration number ADF7076.